Mbida kanari muhate takatiri covered. Yes, sir. Ambi. Paula anything. Ambi. Yeah, sir. Now on him. I know couldn't go matter. Nango mazakuna. The Gariango man is goodbye. The Gariango man is goodbye. As the Java in the jungle counter, as the Bayo Sunanda go shower. Amambaure Taigamudai. Munongona Birisaka Kora Mashama Kusanenda. Jingabu, Panola Gutenda. Muay Ujizakan Shingenoenda. Panobari Gushanizamatarenda. Kora Mashama Kusanenda. Jingabu, Panola Gutenda. Muay Ujizakan Shingenoenda. Panobari Gushanizamatarenda. Monongo wana visa futinda vaita mavenda. Chivunza uya futi wandoti lavenda. Kutanga mbida yatova agenda. Nakaimba kudhara we never surrender. Saka unona kumberi ndecheyenda. Mameseji opo avasenda. Asi vanongoona andimbo pretenda. Kumanya ngoma kupura defender. Kubaya Jackson, nyangwe Max Sensen. Mnongoona ndapindura zima question. Kubaya Jackson, kosko Max Sensen. Mbida is in the building. Mad, crazy and unbelievable. The Star FM is the place to be. Let's go. Mountain Tanaman. Agatanga Mawani. Agolacha Wawa. Garawa Mountain. They got the day. Pavaina Kutingo Matashaya. Nango Nango Zakunaya. The Gadirango man is Gubaya. The Gadirango man is Gubaya. Asijava in the Jango Kaura. Asipai goes in Nonda Kungo Shaura. Amambaure Taigamudai. Munongona Birisaka Kara Mashama Gusanenda. Uchingapu, Panola Gutenda. Muay Ujizakan Shingenoenda. Panobari Gushandizamatarenda. Kara Mashama Gusanenda. Uchingapu, Panola Gutenda. Muay Ujizakan Shingenoenda. Panobari Gushandizamatarenda. Kangona futi inenda peka blacki. Kalasi futika achiti cheki. Apana panona ndakapeka mateki. Munongona bila asi wefeki. Shitalisa nyama yekamereki. Ndakuda kuvagocha tereki. Vajaira kutuka vabereki. Shivauta kanandauya. Natana mani atanga mawani. Na Templeman ndavisa ngowani. Bose kutandisi satani. Takachukut na simbisa fantani. Munonga wana kananda zika ipapo puti 21. Munonga wana kutanotanga mawani. Dimbida wachofuti atoko kagani. Munonga wana kana digitaluwani. Atona ndauya mutatongoti wauya. Munonga wana veseka ndijiva waura. Ma newspaper hopo wakutondi taura. Impura inopisa kuwasaura. Moto uya wabira kanimbaura. Chiva uta veseka ninda saura. Mbida wachosaka ansi kukundika. Munongona ngoma kananda bika kanabima. Daipa simba umbokanika. Munongona kutini andiskubatika. Kananda uya seshuba andiskutangika. Murmubora unona andiskubatika. Kaini ndakunobundira Jamaica. Ndakunobundira America. Vauseka nanini nasika. Simangoma kuita kuputika. Vauza kuti yatisukundika. Akunge maputa kuputika. Saka munonga wana kana ndasika. Templeman chivaudza ndiskupanika. Kana vese vanozvitaka masocha. Takavaona kuti apana vamarocha. Chikoro ndo vaimhanyira kudhocha. Aiko zvino kuti yapedza tavaka mapedza tarova mahedha. Ndongovona kuti andipenda fedha. Iko zvino futi ndenge Mayweather. Saka mchingamona nkuvarova zvimahedha. One type for attention novunda kana keta. Chasi mabebe ndiri kuzvisa pambedha. One of style. Chua izwa zvanakuda kuita manje. Ndakutombodaidzira mawedzi ka. Yasve. Ndakadaidzira wedzi obva ngonipa chi freestyle unoenda newedzi. Akuda kutanga ere. Fio. Pakolashewa. Fio. Pakolashe. Yasve. Namanyargante. Payakapa wati fio. Vamwe vakutoganya kundibata kwiyo. Vamwe vakutotenga huku kakaniyo. Kuspreya futi sankadiyo. Chivaudza ndamirira rimwe weti.
ndakarova maglasi vanoti mashedzi Mare! vachova kudedzera tumawedzi chingwa ndichimhanya futi rangu zheti pawati mbare wasiya mutare waita vanhu vese vapfare ari matsaganda kuita siya vane mbare taura rimwe ndikuvudza BMW pawati bm futi w vari kutongoziva kuti vari kumira q koma ndiri kurova ende mbida ndiririu kudizeti chinokunda chuforiu pawati city sports vadonha negotsi tengai makotsi manotsi vandabva kubhotsi wedzera mawatsi atomagasi kuitaunge katsi pawati star fm ndo zita rachoka aina nickname ndakuda kuitsvagira surname ndiye mbida wacho arivazorasanga penhu ndati tanamani wadhibharako zita Templeman ndasiya chinsomani chivodza mbiri yacho kunge dhini mani kana ndauya Zimbabwe zvanoda kuita Zimbabwe ka ndikuda kuti Zimbabwe imbondidaidzira iyo mawedzi waiziya chimbondinyorewo mawedzi timu yangu paFacebook nepawhatsapp ndimbodaidzira kunani ndimbodaidzira ndipewo mawedzi pa 0772 162 chingokanda wedzi rako Mbida ovhangoita sei ovhangoribatira chinotaura zvauri kuda zvanzi Alvina oilanguni waura mawaura andisosetseva nekutaura oilanguni tsaura makaura mubora manonini novawaura vaishuvira kundishaure matauni ndikati asi mwari vakanipa krauni iko zvinona kunetsa mataundi ndomhanyana vonona muchiraundi vana vakana kunoti vakandibatira futi ngobata yanguwo futi tosangana pakati apana zvekuti wati vamanza maprati kubvira masikati inini changu ngoma kungopotsera kana vakakwanisa vachangondidzosera asi rekavatangira nonozvivabakira ndonda ndidzacho dzandinobva ndavakandira saka ndati bwe aunyare noda kungontuka amecho chingombuka iwewe ndati bwe aunyare vari vanondiona zvuma nongopona kana mukada kunonditsvaga kuri kunigeria mukanoda mutsvaga kuri kuliberia mukanoda mutsvaga kuri kupretoria nokudiwa nemadzimai futi eperia kungoti mimba haibve negosoro anga arwadziwa ndina king solo aya ndambopotsera katop olo iko zvinonda kuzvida zvimazita zviya pavanoti auvhini vari kuona mbida ndiri kupaya sankasini mbiri sanika bekazini munongavona ndakumhanya kana mukazini vavangoti zizo chibvunza mbizo vanoti ndizo mamizo mashizo chilovza ngoma dzacho ndatobata mbezo vavadedzera pavanoti mvura aiwa ngoma dzambida dzakutodhura vaudze iko zvino atova mashura ndikuita kutosiya ndavakwengura kana vataura pavangoti redhiyo nditori pahedhiyo audio kana kuti video vari kuziva kuti ndatotanga nziyo iko zvino Mbida wacho vangoti Mbida kana 10 gida vati vane skida itasachandida handisi kubuda vese vari kundida chinoona chigodhoro vavangononomhanya wati chigodhoro akutoenda kumsorosoro chivautsa ndakunobiga toro iko zvino ndakushedzera usemazoro awati mauto mabhebayo ndakumapapoto ndakumapapoto ndakumapa wezani kwanzere kuse Zimbabwe what is going crazy mukona Mbida ndakubvunza kuti iwewe musi weclash yemuna August ya dai wakaiwaniswa mukana oro dai makange mataurirana oro dai makange mawirirana makanosangana nemauto dautondipe message yake dai makanosangana nemauto message ndokupa boss noziva tunosvitsa ndipo message papo chifreestyle muchiripa message kuna kona ngale kumauto kuda ungokupa ka message kamwe kaya kakalangweji apana zviya zvemabhandeji inini handishandisa advantage godfather karamangotsura vaudze Mbida kudhura apana kakinengura evaudza ndavasonongora brain dzavo futi ndavavhura poto pamoto handisi kubura evaudza Mbida ari kuseva iko zvinofana kuteyariva ndikangoti
vamwe vanomupezeni azere variwanza tumasizeni ndavaonai kudambunza tumakwesheni uyai pasevitesheni ayapandopaka bhima kana kuimhanyisa unongovona ndikuvapengesa hapana pavachandetesa ndirikutengesa unongovona kunge dasti vese ndirikuvanhongesa imbidaka uyo akatobuka zvikutongeswa asi ndati moto wangu futi wabvira akunge zvimoko zviyaka zviri kutizira ari kuona ngoma mbida futa ndisi kudzidzira ndakutoita kunge ndiri kufinhura inzwa bhindura vauya vakandipindura saka vari kutoona kuti ndini ndakutovasabhura nekuti ndini Guess what? Zimbabwe corner, just steps in the building right now.